Cookbeats Productions. Akutsutsura mutemo ande kutsutsura mugariro andini zvangu Patrick Tinyanomene anda ezvokerera chochirungu ati Zipesi Gospel Hits straight from Kunashe Studios Mutare andi chipinda nayo Zipesi Gospel Hits Volume 3 aimi Apana tangana koleni ushe and be born to praise band ane kambuka ke kanoziva na vadoko aimwi ainozihodo akarovana nasi vanoswera varegererana vana vadoko Achinonzi the Zipesi Gospel Hits atapa Volume 3 vanoswera varegererana vana vadoko ava vana vadoko vana wavanovenga vana vadoko ava vana vadoko vana wavanovenga vana vadoko ando Volume 3 yoyi ayendiri kufamba nayo nhasi mwana wamai wavanovenga ndichifamba nemizvakanakizisa padiki tichibata chete zvishoma zvichinaka apana pandabata ruva raSheliona Musimwa ane kambo kanonzi makanzwa here imwi chirungu kamuzwa iri pano nzipo I like mother like daughter amwana wa Pastor Kafu Katema yeyuyo aimwi andezeropa chirongwa chinopakurwa kubva paKunashe Studios Mutare muri yeZimbabwe muriko here muri kundibatisisa zvakanakisisa here aimwe andabata panapa chikomana ichi icho chichi kana kutambira kona kuchereswa makwenzi chinonzi Munyaradzi Mashere Mashere imwe kwete Mashere asi ndi Munyaradzi Mashere
Jesu. Ndakarambira sekuru ndikati handidiwe laki zvikanzi nambuya muzukuru zvinoshanda. Ndakarambira sekuru ndikati handidiwe laki zvikanzi nambuya muzukuru zvinoshanda. Unondipfumbamira kwandinogara, unondichengeta kana kukandivinga kutambura mangwana kunopera, namo nzara urwere zvinopera. Saka musandipa zano rokuenda kumakona, izita rangu munya harina mhepo tete, harina munyama, harina jambwa, harina munyama, harina jambwa. Andiye munyara simashirini. Ndinofamba naJesu, Andichifamba nemiswakanakisisa muri yeZimbabwe. Beats Production. Kunyangwe kwese kwauriko. Kunyangwe mwiri kwemako. Muri kundibatisa zvakanaka here. Mwari wakatizve, Jehovha Mwari wakatizve, Jehovha, Panapa ndapinda nemazimai. Jehovha Mwari wakatizve, Hohodo. Tinakuna Amai. Kare arienda vakamuiti Ndiema mutisiye yuyu. wake, Anikambo kanonzi tinodanana. Kare arienda Imwe. muiti Malavingtons. siri wake. Azimba muchipakurwa kubva pakuna sestudios Mutare. Imwe. Vakasika mukadzi kubva pamurume kuti vaviri ava vagare pamwe chete, vatandane, vabetserane, vanzwisisane, vavake musha pamwe. Vakasika mukadzi kubva pamurume kuti vaviri ava vagare pamwe chete, vatandane, vabetserane, vanzwisisane, vavake musha pamwe. Kuna sestudios munokwanisa kuibatawoka. Aipo panamba dzinoti idzo. Nyama yenyamaya 0737 ini 138 iwe 904. ini ndiriwe Kana pa 0775 092 969. For your views and comments. Munongo SMS ipapapa. WhatsApp. Kana text. Kana kungofona. mudiwa wangu Ndinokutenda. ndinodana Kwese kwamuri ikoko. Nerutsikiro rwenyu. isiye Mwari wakuitire zvakanaka. mudiwa wangu ndinokuda Atibatana zvakare muchirongwa chinotevera. ufambeleni usandisiye tisaparadzane ngatidanane ngatisimbisane ndinokuda ngatidane Apa Zipesi Gospel Volume 3. pare mafupa Imwe. Zipesi. Nunesti. Uchesti. Nyadosti.